Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Right. Andiriga. Sure. It is say Easter. Easter right. Andiriga. Market in the tumbonzwa makomana. Kumbe kuti madrive edu kana vakatakura vanhu payapeka ngaafambe nevanhu vachitaura kuti isusu takatakura vanhu kwete kuti vakatakura majechi kuziva vari kuti upenyu hwevanhu vakawandisa imwe ndakaona vari manje apa inondifadza kushemusha pakanaka sekuru ndauya zvakare nenyaya yamadzibaba Dumisa ndizvo madzibaba Dumisa sekutaura kwavakaita vanotiwo vane musikana wavakavhara kana tichitarisa panyaya payapaya vachita vakamuvhara mari yakawanda chaizvo maranzi uye vachitaurawo vachireurura mabasa avaita vanoti nini akanga asina kunyatsojika ndichinyebera vanhu kuti ndirichi vamwe vakati aya madzibaba atengwa madzibaba azoita sei nyaya ndeyekunyeba isu nemi ndekutsvaga vamwe vevanhu vatingati mavictims vakabatsirwa namadzibaba ndo vazukuru venyu vandauya navo sekuru ava vakagara apa makadini vazukuru vangu ndiri kuisa light muvaoni ndiri kuisa light kwete zvakasiyana ko muright here musikana wavadhumisa kuti ndovi mukadzi wavo munoasera right ko vamwe vacho ndivapa makadi yenyu sisi ndaura dhumisa kubata mumangoti madzibaba maitika ndimaindibvunza everyday kuti ari kuuya here ushu ndiye ataurisa bvisai muromo mamodzi maoko pamunhu hamukushamisika ndiye here munhu ichibozogona kunza munhu asiriga handitika sekuru vese vati vanozivana ndikuona uyu muzukuru wangu ari kumadhota anenge ari kunyarama kana ndina munhu anotombonyara kuti zvechokwadi chokwadi kana kuramba hangu ikamera allright ndoda kunzwisisa kuti namadzibaba Dumisa chakanyanya kuitika chii taurisa sekuru vayanzonzwa isusu tinogara kucape town saka munozakana kuti infact tinoti kucape town vanhu kana muchirarama munorarama mune matambudziko akasiyana siyana saka mukurarama nematambudziko akasiyana siyana munenge mutsvaga rubatsiro kwakasiyana siyana saka ini ndaitambawo neshamwari yangu yandaitamba naye aifambawo kunobatsirwa achibatsirwa ndiye munhu akati kwaita madzibaba watanzwa wanda sei vanobatsira ndobva ndati ahoright hapana chakaipa ndopa takati pavaenda vakanobatsirwa kwavanobatsirwa indaisa wako vanhu ndobva vazoronga pane vanhu vakaronga kunovatora kunzvimbo yavaigara kuti vangu vachibatsira vanhu kunzvimbo ikoko inini ndopandakazotiwo ndopandakaendawo panzvimbo iyayi asi ndichisvika panzvimboyo zveshuwa vakandiudzawo mashoko andaimboudzwawo kumashure saka kana zvekutiwo madzibaba ndiwe nhema vachi hazvina kuya musoro mangu inini mbva ndabatsirwa kubatsirwa kwandakaita ndakafungawo vana vamai vangu ndibva ndati vana vamai vangu vanofanira kubatsirwa vanaenda kukumba kanoti vane vana vamai vangu yagirapo vanaenda vanatora nevana vamai vangu ngati pane madzibaba varipo tose vanobatsira saka tokwanisa kuvatora vari free tokwanisa kuvatora vakatibatsira pamba ini ndofunga ndogara across ndaigara across the road nepamba pasisi wangu tongogara opposite akaganirwa nerodi handiti ndopandakati ini ndichabuda mumba mangu ndouya kuzogara nasisi ivo towapa space vakatoti inini kana ndakubatsira handidi zvekudisturb madzibaba mai ndobva ndati hapana chakaipa ndobva ndabuda mumba mangu ima ndaigara kana ndogara nasisi wangu avo bvatawapa imba yekuti vanhu vavo vaiuya vaishandira imo vaita zvese zvati vachitibatsira nezvioneso zvabva kudaro vakaita dzinenge 2 weeks wapedza 2 weeks zvikanzi vachishandira wakati ini ndakubatsirai zvaita sei zvaita asi ndakuita sei ndakuenda nguva yangu yakwana infact havana ndakuenda wakati anzi pane kwandawanirwa basa kambani yangu yandaishandira kuminotwa Duped Pretoria saka ndokwandoda kuenda kunoita sei kunonzwa zvebasa kubva waenda zveshuwa vavadzoka zvanzi basa ndariwana wasvika kwandiri vakukumbira zvikani saka ndakutokumbirawo kuti ndimakanipa accommodation ndokumbirawo murira ndirambe nchiita sei nchigara mumba menyu svika ndaaseto vatati isusu tine vanhu vane moyo vakanaka tangoti hapana chakaipa itai sei sekugara kwamakaita pakutanga kana mbai muchigara isu hasina problem nazvo
pavagara vanga vasingatengi chikafu vanga vasingabhadharira ngono kwasite taivaitira zvese taivabikira zvese hapana chatasinga vaitira tichiti munhu waMwari taiita zvese pavaenda kubasa vakatanga kuenda kubasa mukuenda kubasa ndo pavakatanga kuya nehweseri kuna nasisi wangu kati ndinoendeere sei ndamufarira zvangu ndamuona kuti munhu ari right nokwanisa sei kufambidzana naye tikaroorana ini ndabva ndazviramba ndikati kwete saka ava ndakavarotera hope vachindidhonzera shinda yangu yedress pandaudza vanhu but nechavaishandisa handiziva kuti chakanikonfinzawo kusvika painexende kuti vanasisi vacho nehweseri vachinikonfinza kuti munhu ari right anonamata chiti but ati allright ngatizame kuita sei kufambidzana zveshuwa takazama kufambidzana vachiuya vaita zvezvo ikachitsotsi vangwanika chitsotsi zveshuwa kaikuti vaivaona vaigona kuitira vaigona kukuropa store inhingi vokuti vanokuisira kukuropera kana kuti imari vanenge vakukuropera kuti ndope slip yangu yapinda but ini patime endesida zvekutaura ndaizviona ndo yakakuropa ungoti ndopei ndo mari yangu iri maakaunti saka pakaitika nyaya dzakawanda chandikubasa ndikushanda ndikuita sei ndikushanda mari yangu ikupinda asi vakambondikumbira kuda kushandisa akaunti yangu ini andakavhurwa akaunti nemumwe mukadzi bank account yes patakanoda kuti tiite isu zvese zvokuti chitsotsi tasaziva yakanobloka akaunti iyo ini handauziva kuti yakabloka nekuda kwei ndobva taramba tifambira nyaya dziya ndopa yakazona unbloka saka ava ndofungano ndivo vakazviita zvekuti iblock kana vaine chavaishandisa kana kuti chihandizive angari umwe araida kundisa pasafe side nahandakuziva payanohanbloka saka payakanotanga kunogadzirwa manew pin ichita sei ava vaivapo zvimwe zvinhu zvacho vaita sei vaizviona saka iwo nekuona kuti nandine mari vakatoiteera mari nechekare ina handina zvandakaziva unongoti semunhu ari kubatsira akakunga kuti uchinongochiobvious ndikasvika kuna sekunu kuti sekumubatsiro ndine nyaya yangu yakatendekuda kuti nekuti asi nekusaziva kuti munhu wakuti anaimboita sei saka ndopa wakatanga kuronda dzura vanoti musikana yanoshanda aite sei anochiita mateni dzavo zvabva izvozvo ndopa vakati tiri pakati pekufambidzana navo wati kumunhu akandivhurira kadhi rane iniwo ndoda kuvhurwawo rangu kadhi rekusouth africa kutoti mari yangu ipindire imomo asi kana mari yangu ichinge yapindira imomo ndoda kushandisa nhamba dzako kutoti ugoone zvese zvinenge ichiitika sopasadziwa nechitsotsi ndopakatangira nyaya inazo kuti munhu anongatsodzai ndopa ndakati allright pavati ndiri kurwara neziva pakutanga vanhu vakavaona indaigara kubasa vanhu vakavaona vakatoti Madzibaba vakati vainomudzivazimasa vanomudzivazima tese vanangoti ini handira zvakaita sei zvandavakaona nekuti navazisiva asi vanhu vakatanga kutaura zveshuwa kuti pane mamovements atiri kuona tiita sei atiri kunzwisisa but munhu kana usati wanyatsa kubata chokwadi zviri hazvisi easy kuconvinza kuti munhu itsotsi kana chii asi vanhu vakatanga kuitawo madoubts neLP saka vakasvika patime yekuti vane munhu wakashandira munhu iyeye ndiyewo taitamba ezeseko inini nemusikana uyu nemumwe wakashandirawo samunhu kutamba ezeseko zvinochibuda kuti shamwari saka munhu uyu wakada kumusanganisa neshamwari yangu kuti vatese vafambidzana boswa vanhu vakatanga kufambidzana vatanga kufambidzana musikana wewe futi wewe washamwari yako wewe uyu akabva apfimba musikana wewe futi akamutsvagira boyfriend uyu aishandirwa naMadzibaba uyu aishandirwa naMadzibaba saka ini zvavakaita kuti vanhu vafambidzane handizvisiva saka munhu aiva nemota yake yaiva nayo vakati atada kunditengesera mota handiti zvikanzi mota yanzi mari yakati inini ndine mari yakati asi ndiri kushoda ne5,000 rands yes ndokumbirawo undikwerete so 5,000 rands ndite sei ndiwedzere kutenga mota iyi nekuti kadhi rangu riri kunetsa kana kadhi rangu raita sei ndinokudzosera mari yangu handina kuramba ndopa ndakati allright 5,000 ishi itai sei wedzerei pamari kwete ndakadzwa odhiyo yavo kataura kuti hanzi ndakavati ndavavatengera mota ipapo ungavapaise x iwe ngotaura zvakaitika chete vachazo ndikavati wedzerai nekuti mari yave yechikwereti handiti apa vaida kutoba futi mota yemurume vangu vasikada kuitenga mota vaida kumubira asi akazozvidiscover mumashure ava kutova nemari vangu vasina vaendawo basa asi mari yavo takazoona chipesipi samwe vanenge vatambira 1.2 pamwedzi wokweweki mari yavo ngaisina kumbowanda sematauriro avaizvita pavakabvubuda takazoona zvemapesipi zvedu atakazongoti its fine saka nenhau yekuti kadhi rangu raifambirwa mari vaiona mamovements mapini machichi saka musi wakapedza unogadzirwa kadhi iniwo semunhu anogara ari bhizi ndakatora pini iyi handinenge anyorwa pasi andatora bva ndaisa uko
ndaisa uku kuseri kwefoni. Saka manje ndakakangana ninowe kuti vaida kuvhurwa khadi rinechi vakati semusikana wangu kuti uge uchiziva zvinoitika. Ndopa vakati saka ndikati chiitei sei chishandisa foni iyoyi. Ini ndakabva ndatora imwe foni vanenda nimwe foni basa. Vandatoudza mukadzi ndikati handasira uyu foni kana makwena kugadzisa khadi chichichi. Saka apa pini iri kuseri. Khadi raka vakati handakapa pakati inhema khadi takatozosara tikarasa kunze. Ava vakabva vasara hameno plani yavo wangu wagara wainayo. Vasara vatora foni yangu vatota zvinhu zvavo. Vakabva mari yakanga watora nezuva chiro wada kunotenga moto wakatoya kandzosera. Ndakatoidzosera mwaka wabva watanzi tinamudzisana chichinene nemota. Right. Ndopa wakamuka mangwana achobva watiza nefoni nemari nezvinhu zvavo watota kwawakaenda hatikuziva. Ndichidzoka kubasa pandakatanga kuvafonera wakataura kwakutanga wakatanzvoni wakanga wati ndarwara futi nezivo usiku wakati handisipoenda kubasa. Saka ndichanodzurwa dzimuka ndabva kunodzurwa zvinondozoenda namai avo kunogadzisa chikati. Ndopa vakadzondisira meseji kana ndazoita emergency ndadedzwa kubasa. Ninonda ndiri busy zvekubata foni kubasa ini kana ndobasa handibate foni. Ndakazoti ndapedza basa ndakatanga kuona mameseji aiva ndati regai ndifone bheki ndingoti nyaya yakati yakamira sei. Vanditi hanzvoni saka vakati hanzvoni ndarara. Ndo meseji wakanyora. Varara sei. Nyaya yavo haisi kunyatsonzwisa bhozi bekutanga wakati ndaita emergency basa wozoti ndarara. Nyaya dzavo dzaita sei dzapesana. Ndobva ndasvika kumba zveshuwa. Ndakati ndichisvika kumba vanona kumba kwangu kwakakiwa. Vanenda mba kwasisa wangu ndikati makisi vanhu havana kusiya makisi. Ndopa ndakaenda kumba kwavo kwangu bhozi mama ndisiri kure nekwataigara. Wangu watowana rumu wakawaziwana rumu kwavo kwavainorara. Asi kubika tachiri kutovaitira zvese vaitobikirwa mumba mangu achimumba masisi wangu achidya mumba masisi wangu. Zvekuti vakagara mumba mangu neni dzaiva nhema hatina kugara bvira tagara mumba mumwe chete navo. Vaigara kwavo vachibikirwa chikafu nasisi wangu ini ichigara mumba kwangu zvinhu zvichingofamba zvakanaka. Ndo maitiro. Vaitirwa kubikirwa chikafu nekuti aivabatsa nekuti vangu vasati vasunukira nenyaya yekuti isati nemwoyo wetsitsibati wakati kuwadzisa. Kwete kuti taigara tisi kwakurwa wabatsira kuti wanga wasina pekutangira. Taivapa nyangwe hembe chaidzo. Taivakurura hembe tichivapa bati nenyaya yekuti vakatadza kutenda mwoyo watakavaitira. Ndaitengesa zvinhu ndaitora zvinhu zvangu ndovapa mahara ngoti Madzibaba vanga vatouya vasina kana chekupfeka vasina kana hembe. Handiti munoona. Saka zvabva izvozvo ndopandakazodzokera kumba ndopandakaona mumba kwangu wakapa dhori ranga rakasvika rakatsigirwa nebhaketi. Saka ndakafunga munhu arimo akarara. Pekutanga ndokwanisa kuvhura dhori ndakadzoka ndichinotsvaga mari. Pechitundu vanazodzoka ndichipusha dhori pandaona imba iri empty. Chinhu chakasara imo mubhedha. Mubhedha iwo ndichinge vangu watoti ndikuda kutenga ndawana imba ndoda kutenga mubhedha asi mari yangu iri kunetsa kubuda mukadhi. Vatati regai ndikukweretesei mari. Mozera sei? Mari yese yandaivapa handina kuvapotora imari ndaivakweretesa kuti muzondidzosera. Nekuti ndaiva nemwoyo wakadi wakanaka. Ndaisada kuti munhu aidi atambure. Muzondidzosera titenga mubhedha. Musati maenda asi murudo yenyu mamapinda zvenyu pachokwadi. Ivo ndivo vakanga vavane idea. Amira muzukuru wangu. Obviously munhu wakakonvinzika unopedzera uyo waaccepta. Ngatira kuti murudo wako wapinda zvako. Hongu ndandati ndazovanira boyfriend ipa ndirani. Semunhu akanga auya akati akatikumbira kunasi wangu hai mina wenyu chichichi. Iwo wakatogarawo neni pasi. Vakatoti aona ima inini. Right. Ko zvikuzokubira mari akazokubira sei? Ndo pandataura kuti pakabvira pakabloka foni yangu. Nyaya yekadhi yakatanga kugadzirwa from 1. Saka zvese zvekuti mapini obviously mukadzi yaingongogara. Ndazota ima akaba mari. Yese pamwe chete kuti ndiverenge 30,000 zvekuti 18 ini. 30. Nekuti ini ndaitisa zvechimba. Uyu kubasa kwaishanda akabvati ndawana vanhu vekumbadzurisa varipo. Ndichimpa mari ende unompa vanhu uzodzoka interest. Saka hafu yakaenda maendere echimbadzo, hafu akatora mukadzi. Ndisvike 30,000. Hafu imari yakwampa imari. Haitosvika kuma 12,000 mukadzi akatora 18,000. Ndizvo muzukuru. Sukuru zvinhu zvakaitika kudhara. So zvanotaura ndachandicharambirana nacho. Izvo zvakaitika kudhara kusvika saka ndinachandorambirana nacho. Unobata muromo hatinzwi manje ndinachandorambirana nacho. None zvinhu zvakaitika 2020 ndopakaitika zvona. Saka zvese zvari kutaura handina chandopikisana naye ndorambirana naye hapana. Because muridzi wenyaya ndini ende muna nemhosva ndiani ndini ende kuya pano ende kuti iye azosvikawo pano kuda kwani. Saka handina chandorambirana nazvo zvese zvataura ko wakamukonvinza sei musikana uyu kuti taumboenda panyaya dzekushandira iwewe uchiva muno makataura kuti hauna mweya?
kwakatanga chitanga Sorry sokuri Robert. Rekaenda kubate muromo. Usati maendera mberi. Uya pano which means udabatsika. Ndizvozve exactly. And for sure ndakabatsika nasekuru. Kuzoti uyo munhu auye pano which means mabasa akaipa handichadi. Handichamari. Aiwa ipapo ndiri kupanzwa. Mira pane pandira kuti pane munzwa. Ndira kuti upindure musikana uyu. Yemubvunzo nawo. Ndambedza kupindura first. And pasina 4 days ndakapinda munhu. Ndakata 4 days disparate. Ngati sekuru ndi ana yangu iri kurova. Kurangana mabasa ese anoita kumashe. Ari kuti arikundishungurudza sikaiti. Anoitoi. So mukaramba itaura chokwadi mukaramba muchidi pane zvakaitika ka chandotokukumbira nechekuti ndikotaura nemusikana aiwa mira Madzibaba pane zvauda kuti undivhare mira musikana ndambotaura naye ndoda kuti upindure achinzwa handiri kuzvinzwa ndiri kuti pamabasa awaita wakanga uri muprofita here kana kuti wakanga usiri nekuti iye ari kuti wakamutaurira zvimwe zvaitika muupenyu hwake zvaakati no iwe uri Madzibaba saka ndoda kuti mutaurire nhasi akagara pakuti kana ndakakushandira paipai ndakanga ndiri Madzibaba munhu waMwari kana ndakakushandira paipai zvakanga zviri zvepanyama and information ndakanga ndaiwana kuti ndoda kuti zvive clear kwaari. Ipapo ndopa answer perfect. Brief pamakandana kuti ndiuye ku Cape Town. Brief anamubvira ndasongana naye. Ndinabvira ndamuziva. Akapinda mimba mandaishandira. But zvinhu zvandakataura pana pirifi handina mubvira ndatsvaka information yako ndasikamuziva. Asi ndakakotaura zvokuti akadi akabhiliva panguva iyoyo. Ine zvinhu zvokuti ndakakotaurawo for sure zvokuti akabhiliva panguva panguva iyo. Ndosati ndiri kuti ndauti mutaura kuti pirifi zvandakataura zvanga zviri panyama kana ndiri pamwiri. Nemaonero andoita mushure mekunge ndatora mari yake zvaiva zvisiri zvakona. Wazvinzwa? Handisi ndiri kudaro paipai wambotaura zvakati no munhu tiri kuenda kunomuona handiti wazviona. Ipapo ndinoparamba kana achiti uyu ane zvaaishandisa zvinoita kana munoona vanhu vashandisa vhembera kana kuti chivaiwa nekuti ndine vanhu tu vangu vakandudzwa kuti unofanirwa kuenda kumusha pane zvinofanirwa kunoita kumusha ndozvakasvika vachindudzana. Chimbowabvunzawo pamwe nini imbomubvunza kuti waishandisa chi anogona kuramba ipapa akwanisa kutaura nekuti kwaakazvitora ndiye anozviziva. Handina chandoramba piri sekuru vanokwanisa kutionesa zve anonogesawo kana kuri kugesa hapana chakaita ndoandakatozvudzawo kumashure kunzi unofanirwa kuenda kumusha iye anga munhu wechipiri ndo chinhu wani chakapa nditi aiwa munhu ani munhu waMwari ndo inini handina chimwe chachamboitika mashure wanga wasingazive zita rangu wanga wasingazive chi asi pandakasvika ndo mashoko akatanga kundudza ndichipinda mbama waishandira for sure kutora chokwadi saka ini ndakanga ndambozvudza kumashure saka ndakamboti ichokwadi naprivi sekuru zvese tazvinzwa murume wako wauya kuzopopura aya kuzochena mbomira kaunzeka naipo auya kuzochena kuti hai nangu ndidaita munhu kwaya ambuya wauya makadii ambuya kanokombira Diana ndimaikuru makadii maikuru mukomana akuramba mabasa akaipa kuti nandichada munomutambira here ndikati muziva kunobva kuna amai kwasha wenyuno ini nangu matambiriro andinoita nyaya kana achiramba kuti ini nandichada mabasa angu akaipa anongotidzorera tunhu twedu alright ndokunge ari pachokwadi asi kana achitaura zvekunyika amuna basa nemari yacho yakuti mabasa yake apa achara but mukadzi akari kumuda chekutanga mira maiguru nyaya yamainzwa kai akasike kutanga muchiinzwa munotiwo chini nyaya iri pana unga musiri menyaya ndakunzwawo zvenyu pfungwa dzenyuwo kuti no inini murume uyu nezvaakaita nezvaakaitira munin'ina wangu ezomi zvangu ka hongu munhu anoregererwa asi anoregererwa isusu zvipamwoyo pedero ndadakunzwa izvozvo akarwadziwa zvechokwadi nemari iyoyo isi mari yanga ine maplans ezvo kuti izvo dei topane imwe levo zvakadzosera kumashure saka I think kuti munhu timuregerere ka acharegererwa zvake pamwe panyama yake
asi mari itu kuplot idzoke right pamusoro ngambotaura zvangu nhasi ndinoraire mukomana wenhasi ndinoraire murume nemukadzi unotadzirana vamwe vata murume nemukadzi asi kuti shava rake romusha kwake mhepo dzemusha sekuru musati maenda kure ndikubate uyanga asi murume wangu akasina kuroora ende haazive mukati mangu hasina tinobvira taura tese kana akakunyepere akakunyepere uyu handizive hatinobvira taura tese ngaapukuri ari apa anga asiri murume wangu haana chaakabvisa taiwa boyfriend and girlfriend babate mushe ipapo boyfriend and girlfriend hatina kuroorana musaise shoko rekuti murume munhu anga andipfimba ndikati ehe akati ndine maplans ekunorora panga pasina urume panga pasina ukadzi girlfriend and boyfriend ndikubate hatinobvira taura tese kana gumbeze mukati hatinobvira tapinda tese mukati mugumbezi uyu ngaapukuri ari pakadai ndizvo taigara ndakabuda mbamaiwe kufunga kwako paboyfriend negirlfriend murume anga ari pachokwadi handizive iye ndianoziva anga asiri because anga ari pachokwadi angadai akagara nemusikana wake Madzibaba imi makapinda murelationship muchida kubira musikana kana kuti muchida kuroora ndakaenda chino kucape town ndikapota sapeta ndichinotaura pandakazoona perifi ndakamuda nemweya wese asi ndabuda nemweya wese semunhu angakabva kumbumirai andi ndakamuda nemweya wese ndakamuda nemweya wese panguva iyoyo handiti asi panoziva uchamuda nemweya wese panozosufa uchiri kumuda here musikana wako sekuri ipapo ndopaanza 100% kutouya pano uchimzvinatambudza perifitomuda perifitomuda zvamwari ende mari yake handisi kuti kwa mari yake handimudzosi mari yake ndinoda kuti agreement kuti mari yake handisi kuramba kuya pano chero ndichitanga kuya pano nataura kuti auye pano uchindamudzosera chi mari yake nokuti zvandakamuitira fosho akasara nebundu pai pamwoyo kupfungwa yekumubira yakazobva kupi iwe wamuda zvemwoyo wese pfungwa yekumubira yakabva pakuti ndakabva kumba semunhu angasina mari nemakuriro andakaita ndakabva kumba zvokurama ndinoenda kusouth africa asi ndakanoshanda since 2011 ndichienda kusouth africa nekushandira pandakasongana naperifi azizivi kuti ndandagurika chikomwa ichi I don't think kuti unoziva azizivi ana mubvira achiona chikomwa ichi saka andinoda kunge ndamuudza kuti why ndafunga kuita izvi semunhu akatanga kuenda kumaso pandakagurika chigumwe ndakatanga enda kumasowe mukuzisa ndaenda kumasowe ndo pandakakonosongana nezvandakasongana nazvo ini vandatevedzera zvipi izvozvo ndakasonga nazvo kumasowe zichibva zvatandiendesa mberi semunhu aitsvaga kuti kurarama kuzosvika ndasvika magomanani manaperifi but pandakasonga naperifi kutaura chokwadi hapana munhu wandaiti kwai ndaendandana naye oro but zvamwari kudai perifi ndo munhu akaita mwoyo wekuti akanditora mwoyo wangu zvokusvika pakuti ndega pandakazoende for sure ichokwadi chari kutaura kuti akandiwedzera mari ende mari akandipa ndakatone withdraw ndini yekuti nditenge chimota kana ndisikavnangiri mota yaiva iri pichoti saka kura kuti haana kukutengera mota haana kupa mari kuti utenge mota chisiri chikwereti akakupa mari kuti utenge mota chiri chikwereti exactly nditenge mota for sure semunhu ainda kubasa aipapa ndirambira napo semunhu akandipa mari uchiminzi aidi aindida for sure ende for sure mari akandipa hana ende mari ndakanozvimwedhidhwa ndiani ndini ndega priv chauri kuda kuna madzibaba ava chii vanochandikuona chichaitika zvichabuda vhidhiyo ichitaura uyo achitaura but vanhu vachatadza kugutsikana kuziva kuti ndiye musikana wacho ndinokumbira wangu pakamera ndagara ndati ndikukumbira kusawa nemweya wamwari handikwanisi kuita izvozvo saka chauri kuda kune madzibaba chii ngoti notidzosere havandidzosera madzibaba asi uchiri kumudere madzibaba muchiri kudere privi ndomuda kana iye atekweta ndipasomani nechomwe tinozogadzirana munozoganaazvamwarizvogadzikana makundishandisira mushonga chito handitodi musatombete mistake yozoda kuti kwai munobatanidza nemushonga handisi kuzvida ava vakafa ngavaite nzira dzavo indiite nzira dzavo nditori nelife yanditorarama saka ndokumbirawo ipapo musandisa pandakungokumbira kumari yangu izvi zvekuti takafambidzana 20 ambuya mukwashe munomudere kwete itsotsi
Plus Guru. Mkwasha munaina adesiya mhai vakana size machef manager. Yatopera nyaya bosi haina prayer ichokari. saka hanzi na Madzibaba hanzi na vindoda mari yangu Apirifika na mari yake andirambe kumudzosera mari yake. Anoshanda chumupa. Chandakukumbira ndechekuti mari yako mukoma Robert ndinoziva kuti mukuru anozikanwa sekuru mukuru anozikanwa vese vari muno vakuru anozikanwa iri muZimbabwe. So ukandipa date yokuti ndokudzosera mari yako ndikareva nhema kuti nditi ndeiwana musi wakati, asi ukanditi every month unokwanisa kuuya uchitora even yandinenge ndakwanisa kukuti choro even kava 2,000 or 3,000 svika mari yako yakwana. Pamusoro isusu mari yedu yatora nguva. Pane makore ndofunga kutaura makore zvokuti yaberekana mari iyoyo. Isati yada mari iyoyo iri iyoyo chete. Nokuti ko zvezvo daita atirisi kuti atichishandisa ingadai yakatibuditsira chimwe chinhu. Saka takuda mari yedu yabereka. Madzibaba iyo kai. Hazvina mhosva mbuya. Umbera kuna mbuya kai. Hazvina mhosva mbuya. Tora chokwadi. Zvakaitika ndirambe. Muzukuru. Rwabhusu utatu wamfura. Sekuru. pachi sekuru vari kuti muno matidoda kuti muve tense saka kona sekuru vatora even vachiseka toda kuti ive elighter moment but tichivaka chinhu sekuru kana vachiti even vachiti mukadzi wako havasi kuti mukadzi kana ndaona wakupidza voice chiti kana zvemishonga sekuru mira mira no dai sekuda kuti izvozvo havaita moyo kuti utsvagwe dai vaita sekuru kuda kubatadza nemishonga vaikutumira mari yekuti uyu vadai wakaita kawega wakakwira bhazi sekuru vakataga mari ari pano kubatanidza nemishonga hazviite ende makabatsira chuo ende wanga usingambobva wakamuona murume waizomuona kubuitaura nenyaya Namusoro yemukoma Robert. andamira ndoda kuti ave in a right state of mind handiwazvona we are not joking but kuti sekuru mataura vari kuisaka vari kuti anonzi malighter moments ekuti tense yekuti munomuka murerutsike zvinhu handiwazvona saka ndaona priva akukwidza voice we are not hatipenge tese muno inini ndindakaisa effort yekumutsvaka ndindakaisa effort yekuti mundimutumire mari ndimanezi wasekuru saka ndikanzwa kuti amazondakanze mushonga ende tange zvinonzi sekuru ndo basa ravo rekuita sei rokubatanza vati munhu hapanapo akutumira mari vakuda aiwa ndo zvatiri kutaura kuti sekuru makatoita basa ende takanga tisisina tarisiro kuti munhu iye tichazomuona kuti ndofunga akatobvawo ikoko Cape Town akauya tichema akati mama mufunge ndo zvaite sei zvaitika tikakozvika mutoro zvakada tikati zvinhu zvinoitika ko uchamuona kupi munhu wacho haasi kuwanika asi totokaruka gore rino zvaakunyuka saka sekuru wakatoita basa ende tiri kutoatenda ende sekuru wanonamata mamwe manamatiro saka patoda kunzwa manje kuti Madzibaba usofa hasi kushanda ari pano pamushonga ari kudya mushonga tiri kumushandira kuti mhepo iyi yombavha muri mukati mahana yake zvipere kutaura kwokuti akawana basa anokwanisa kuita zvinhu zvese zvinoitika saka pacho sofa ndiri kubvunza kuti iye pa30,000 yamunzi yakatowa muda mari yakawanda sei achitipo 50,000 iyo Madzibaba Madzibaba iyo istave mawitness kutaura chokwadi zvemunhu akatadza ende kushoko yapano utaza kutadza handichadi handichadi saka zvaanenge ataura hansi kuda kuti zvinotaura zvinobva kuna ambuya because ambuya vari kufungira mwana ndoda zvaanotaura ani iye pachake pirivi zvaanotaura iye because patakaitirana zvinhu mai vanga vadi vasipo mai vakozoya sewitness asi pandakaitirana privi hanzi kwidza fika 3-2 saka ndoda iye pirivi pachake azvitaura hanzi kwidza fika Anogoita times 2 plus nefoni yako pamusoro because akabatwa kutora nefoni yakadai
Atire ko TV ndo, we TV ndo. Ndemumwe. Ndemumwe. We TV ndakazodana naye. TV pa TV atimwe supposed pa TV ndakozoitora siyange yatengwa nani. Kuseti pangu. Andati ndiye futi TV. Akatora futi nefoni futi. TV phone for sure ndakatora phone yake. Akandisira phone achida kubasa. Waitakura. Phone ndakatakura. Ayo tinotenda nokuti hapana chavari kuramba. Saka munozere kuti zvoni kana kuenda kukhoti kwekaneti. Munhu akadaira mhosva yake nemazvo zvisingarambi. Anenge asimapedzera dare nguva. Usapasi. Zvese kuti azvese kuti bozi munochiitika ndechekuti munhu anorohwa hakangamwa asi arova anokangamwa. Anozanzi chinotema chinotema chikanga sichatemwa ndochinoziva kuti ndakambotemwa nepangu. Uye kuti zvese zvamukutaura zvese privi ndikuzvibvuma. Kana iri mari ndichatsvaga mari kupera mumwedzi. Saka takangoti mimi manje uchitaura zvinoreruka imbavha zvishuwa but kutobvisa mbeu mbavha kuti ave munhu akanaka. Mangwana kana paanozona mukadzi azovawo aive nemunhu akanaka. Ndonawo iripo. Saka hanzi 60,000 Madzibaba. Hana privilege tamba. Handi wapindawo mudhu manje. Ini nangu chandikuda kuti nditi kana ndichishanda ndi South Africa. Ndiye munhu andinoshandira. Asanga ne mwana pane mama wangu. Saka sometimes kurwadziwa kwanoita mama wangu ndo vanokunzwa. Ende handitomboende against nawo nekuti kurwadziwa kwangu kurwadziwa kwavo. Takatodzokera mumashure zvingaita. Saka vari kutry kuzama kuexpect pain yavakanzwa. Saka handivashori pane zvavataura. Handiti. Alright, ngatidai so. Madzibaba. Wonga mai vataura figure priva kati no inini kushanda kwandoti kushandira mai. Amai vanga vati 50,000. Toda kuti tidzoke pa 30,000. Toda kuti mubhadhire 30,000 yamai. Pofambiswa sei? Chandokukumbira kuna privi ndechekuti ada ndikubhadhira andizoda kwete kuti anditi kana achida asi ndinokumbira kuti 30,000 ndokubhadhara privi. Achandikumbira kutanga nhasi. Ndipo 2 months kwandoda kuti nditore license. And then you know kuti ndogona drive. So ndoda nditore license yemuno Zimbabwe. Then South Africa I don't think ndichadzokera South Africa. And you South Africa yanga iri fake license. South Africa Anokunzwa muno. Upenyu hwake hwese. Upenyu hwake hwese ndofunga chinhu chake chaiche iyeka ndofunga izita rake nichi neface yake. Unogona ndomvure kumwa. Pandakanogadzira fake license and I hope kuti anopasiwa. Priva vanogadzira fake license anopasiwa. Ako kupasiwa uneko iye hasi fake license. Iwe so tarjana ndakanogadzira fake license yakandipindisa basa. Yeah. Semunhu chakandisanditsvage basa kuda kwani ndandiri mupfuri nashira achakandisa kuti ndichotsvaga license kuda kwani pachandoda kukumbira una period yokuti shoma ndakutadzira ende mari yako kuti uye panapa kuda kudzosera mari yako unoda kuti since ndakasiyana newe wakasiyana kandi mushumisi handizivi mwoyo mangu ini ndichinaye but handizivi mwoyo make ukaita zvakanaka anozokuda murume anoregerera. Murume anoregerera. Isusu kudzimba uno kwadai takatotutiswa. Ati tinoregerera. Kuti uye panotaura chokwadi. Zvinhu zvakandishungurudza kusvika zvabakwa mudare nasekuru. Sekuru handina kuti ndakatenga sekuru ndakatenga mukoma kipati. Asi ndega ndakuona kuti mabasa ndikuti asiraiti. Ndichibva ndauyawo pano. Handina kuya ndine kodzero dzokuti ndine pfungwa dzokuti ndikuya pano pasekuru. Asi ndakazokaruka ndava papi. Ndapano ndichipita pakagara maiguru apo sekuru akandiudza nezvako vakati une munhu wakatorera mari yake ende for sure ndikaziva kuti paupenyu hwangu hwese munhu ndakatorera mari andakasiya chikwadziwa ndiwe ende for sure handina mumwe ndakatorera mari kunze kwako iwewe ende unozviziva chero newe pandaidaniwa ndichinzi undibatsire handina munhu wandaichacha asi ndaikuzoita mabenefit ekuti ndaipuwa pamari yabviswa vanhu iya ndobva pane mabenefit angu andaiwanendesa muhoma. Pane nyaya ndamboziva kuti Madzibaba nasingavanzwisise ndofunga pane vanakanga. Ndokuratidza kutaura ugotaura. So ndokuya kwandakaita pano kuti iwe uzosvika pano. Ndoda kuti hana kuti ukoya pano asi nawo yakabva kwamudare. Yekuti iwe mwoyo wako una kuti
ya 30,000 yakawanda musapedzere vamwe vanonguva kana wachinge wabvumawo inandione kukurebesa nyaya ini zviripo ndozvinoitwa handisekuri usandipa mutengo ukandipani chaupenyu hwangu wokuti unoda mari in 2 months otherwise in 2 months handiwa ndikosvika pakufa ndisina kupa mari iyoyo chandiri kukumbira ndipo period kuti kwete ndipo period ukandipa 2 months sokutsvaka basa mwedzi wechi3 ndichatanga kubhadhara even 1,000 even 2,000 even 5,000 is depend kuti ndikukora mari but hapana pandikamuzoti kwanzi ndahora ndotadza kupa mari yako hapana sekuru zvokutaurwa nemusukuru wenyu alright mira asati wangopane zvawangada kutaura zvauti wangokangana pane ndambotaura munhu uya wekuti aiti vhara makadhiri aigara nemurume wake saka mhuri yemurume yaigara munharaunda yataigara akanotaura kuti zvoni mai vacho vane zvavanoita saka akatoti tiende tese kumba kwamai vemurume mukadzi zvikanzi paasvikabva aporofita kwakaita akati mai munodai zvekuti unosvika unanga mukuenchakati daivapo mai vaibva varamba hamene kutaura kwataiziva kuti chokwadi vanti ine tadzoka vakanosvika vakati mumba memukadzi uyu makawanikwa daki hamene vakasiya vatisa bhaketi renchichi pane zvavakasiya vatiitai then zvinhu zvavakatiitai makazowanikwa daki mawanikwa daki azvikanzi mazviona zvandaitaura kuti chi mai ava nezvavanoita inyaya yekutanga mumba mandinogara vakati mune zvinhu zviri vati mune zvinhu zvirimo vakati titsvagai mukaka tikatsvaga mukaka wakakusha imba imomo nemukaka vakandiburisira chinhu chinenge gonzo vakati ndo zvinhu zviri zvikukanganisa mararamiro iyo kamadzibaba yazongopinda kuti rambonzwa kuti pamatricks enyama iti zviizvi handina chandinoramba kumbira munhu rashambura ndikodzoka alright bandinogona kuti munyama wechi ndotataura kuti kana uri munyama chazvingana nasekuru mbega muna chinhu sekuru omauya nemari mira ese ndine zvandida kutaura pane ndiko anza zvadi zvabvunza zvapindura payatiri kuanza asi ndichapadi ndichatraya pari zvitsi zvako mudarira sekuru chinangwa chavo ndechekuvaka vazukuru havasi kuti vada kukurwira pamuchinjiwa ndosaka vakakuti even pawakauya paipai no usanetseke muzukuru uchagara pamba pangu kusvika taita se tapedza nyaya yedu saka kana paine zvimwe madzova kuti usununguke handiri wazviona handiri taura yataura yekuti pane dacha rakabuda tinopa kupura ipapo handina kusadacha remunhu rekuti rakagadzikwa neni asi zvandakaita nditaure chokwadi no take your time isusu munhu akubva kucape town hapasi padhuze kana taura kuti nyaya iperi bepa rekusouth africa yava traffic kuti pandakamotenga mota ndo ndakashandisa atone matricks amaitirwa muchibatsirwa muchiita muchiconvinswa muchiita nzira ndikaende kuna pirivi ndo ndakatakadzira nani naye pirivi ndaiti ndikasvika pamapenyu da kubatsirai ndaitora iboteri rematare ndaitanga ndaripisa ndiri ndega ndaripisa ndiri ndega zvaikouya ndichitaura ndasikahwisisi kuti zviri kupepe asi ndayakutaura asi ndichiziva kuti zvinhu izvozvi zvinosanganiswa nazvo pai asi ndaiti ndikapisa bute iri nanasi ndinarisekura varizive bute iri ndakatoona kudhara izvo ndatoziva zvangu andiro kwangu inini imi pamweya modi vanoriziva asi inini kusaiti kwangu inini ndinoti sekura vadi asiwo pamweya vanodi vanoriziva bute iri ndiro ndaibvisa
ndotanga kupinda matare nani navo asi chipinda matare ndaikuziva kuti apa hapadi hapana saka dacha iri rengi rako pindawo pai mumba ii ndikati ndaona zvokudi icho hata chokwadi inini ndochandomulira aiwa ndimazozorombotendera munhuatouya nemwoyo wake wese kuti asunungurwe mozoti kana nguva yekupona yakwanaka unotaura chokwadi saka saka dachikana kangoitawo munyama kuna pirivi ndechekuti izvi handichadizvi hazvina nzira pai muupenyu kogonzo konzeromba make pana mai vaigara pamba pani aiziva kuti mai ava ndikavapisira bute for sure mumba make zvogona kutiza zvikaendawo pai mumba meumwewo ende for sure ndakanovapisa hano ende mai ava ndakatomotaura ndakatoenda naye kumba kuseri kwemba yamai vavo ndikanokanda rimwe bute zvaasina kuona iye ndikapisa bozi ndakapisa ndichasi chii chatakapisa munoziva kuti pamusoro mutauro zvokutora mukomana wezviredaiti kune vamwe vanhu vari kurarama noumbavha vatori nemashave youmbavha vanotoisa bute vachitoti inini zvandiri kuita izvi handidangu kuzvitaura hangu ka asi atobozi ndikazvitaura zvozvoka vanhu vanotobirwa zvakatoda kuprotekta vanhu bcause iye uyuko kuti asanga kuita basa raakaita akaona dzimwe mbavha dzichiita kumasoro iye ndikuita takeover chi kuenda mberi saka tisitoramba tichidzidzisa vanhu chi umbavha iwowo handiti mazvona saka tachinzwa nyaya yegonzo saka ndakatopota naye kuseri kwemba chifata ndichasi chiya takabvisa tichizodzoka mangwana acho for sure akaona zvaakaona pai mumba make ende kuchokwadi mumba make akaona zvaakaona asi pasina chadi chawaita zvamwari kudenda ndisiri pachokwadi konzera ndinangoita kuriona kai takatonza handei tinonamata pane chandidaita sei kubuditsa zveshuwa patasvika takatagiswa mukaka nemvura ndobva atotanga kudii kukusha munhu zvikanzi ndichaona nechini baketi ndandazviita tru ndapitanga ndapisa bute urikuzwa zvacho nyangwe zvakaita seika munhu anonyatsotaura matrix aaita kuti nyaya nyaya tiri pakamera dengi siri pakamera ndanyatsa kukuudzai zvese zvizere saka ina handidi hangu kutowanza mbavha kuti dziwande munhu nditika bcause kuna vanhu mbavha zvishuwa zvokuti akakumbira nebuti handiri ndizvitaure kazvetwa sei handisi kuda izvozvo ende munhu anoba zvisimata hamusoro makatombomuona uye ane shave rombavha zvokuti shave rake rakatobikirwa doroka anotokubira izvo zvokuti handi asingabatwa nepolisi ero vamusati akambata anoti hai musiyane vandipedzera nguva musiyane shave indoke zvinotaura sokuri hadzisi nema because handisi ndega mudzinza medu anoba tichataura nauna mazita asi handisinji wega kune muhwani mukuru wandakaziva sokutaura kuri kuitani sekuru ende wataura chokwadi saka ende vaizviita the same thing zvandiri kudi ndozviziva zvandiri kuita inini saka ichandiriaiaya inini madzibaba zvavari kutaura ini ndiri kunyatsozvinzwisisa chinhu changa chichitinetsei pana privi makamuconvinsa nematrix enyaya kumuita unconvince manje ndokwanga uchinetsa saka imi makunyatsomutaura chokwadi kuti nyange zvawakabvuma zvezve rega ndikuudze zvandaiita kuti utese uzvibvume izvo zvezvo handiti wazvona saka zvakakwauri kuti aconvincike futi but azvinzwa hapana chakanga vakadzi vanoadii handimazvona wamunzwa wakamatrix ake nekugonzo atota kuti dachika rakaitawo munyama rakangouya rakawirachi mubhaketi akabva ati dzawira mutswana chiprofita change ndikuti iwe akataura kuti ndakabva ndaenda panext door ndikunoita zvinhu zvangu zvakabva zvamhanyira chi handitika right tirakupedza nyaya tiende kumatare eupenyu anoita kuti chi vanhu vapone murume uyu azvirevera pamuchinjikwa murume ari kubvuma mhosva dzake dzese zvichida ndofunga atosvika paextend yekutobvuma kana nedzimwe dzaasina kuita nekuti vavariro yake neshuviro yemwoyo wake kuda kupona
ende kuda kupona kwake haasida kusara nechimwe chinhu chakaipa mukati meupenyu hwake. Haisi nyore iwe privacy kutaura kuti utoramba kana kubuda pakamera, kubuda pakamera achionekwa pasi rese kuti ndakakutadzirai. Handiti mazvona isusu naiye iwe privi makasiyana, handimuzvona. Hauna munhu wakatadzira, mwoyo wako hausi mwoyo weutsinye, handopanzwisisa. Wakamubatsira nekuti une mwoyo wakanaka, ende nanhasi mwoyo toda kuti urambe uripo. Kunyangwe achizobhadhira mhosva dzake, toda kuona hunhu hwako iwewe privi, so that iye even kwaanoenda anoita kuti munhu uyu ndakamutadzira asi ndave panapa nekuda kwake. Handozvona kuti zita rako rirambe richipupurwa mune chakanaka. Hatiri kuti vazoenda kumusha kwavo vanogara dare unzi munhu uye wawakatadzira, ndosaka upenyu hwako usikuita sei unenge wasungira munhu upenyu. Ende kuroya hakusi kuenda kunotsvaka makwenzi chete, mwoyo wako ndopanotangira kamwe utsinye vavo. Pasina mushonga wakabata upenyu hwaRobert unogona kutadza kufamba bhosi ndakakutadzira. Ende unochi ukangondifunga uridza tsambo kuti Robert handiti dai imba yangu yapera ndaivaka, handiwa zvona. Saka toda kuti tibvise tisvike palevhu yekuti tibve ipapo, mukomana uyo asununguke, iwe usununguke uchi pamwoyo pako, zvofamba zvichienda pamberi. Sekutaura kwaita kuti ndakakutadzira, ndakakubhadhara mari yangu. Iwewe ndiwe munhu anofanira kuti vharira nyaya iyi privi kuti womupa zvakaita sei. Ngatiti ndimutaura ndakamirira, anogona kuti ndoda kubhadhara, anogona kuzotadza, handikuziva. Kuti zvitaure zviri pauri futi baba kuti ndegona kumusunungura agozotadza kuita sei kundibhadhara. Zvichida kangu kamwe kacho kana kasina kuzopera kana gona kuzomuvochi kana kuti kana gona kuzonombererwa futi kumusha kwako kakaita sei kakadzoka. Handopanzwisisa. Saka mutonge nemutongo unoratidza kuti iwewe uri asi tisingadzvanyirire kodzero dzako. Sekuya kwaita ega auya kuzoti asununguvaitira pemari ininowo kuti zvindibvumewo semunhu akarwadzwa nekushanda anashanda zvinoite kureza mari. South Africa munoshanda, handinoda kuti izvezvi ndinoda kutodzokera kubasa, handina zuro. Saka akangokwanisa ake kundipa zvakaita sezvakatora, ini for now mwoyo wangu ndichamuregera. Asi kuri kuzoti ati anodzosa obva atadza, chibundu chicharamba chiripo. Aiwa, ari kuzvinzwa. Madzibaba iye abva kuna privi. Kuna privi handadza kumudzosera mari yake. Nokuda kuti ndiri kutogwadziwawo chero nenokurarama upenyu handiri kurarama. Handiti tora chokwadi zvokuti pandakasiyana naye privi azinoti like ndakoya kumusha ndikatadza kudzokera South Africa. Ndakadzokera kuSouth Africa ndikanosvika ndikanoita zvisikazikani chero nezvokuda zvosikana nasekuru chete. Ndine traka rakabondera hwane rikauraya vanhu, asi handizivi kuti kugumbuka kwaprivi oro chii, handizivi kutaura chokwadi. Asi chandinokukumbira chokuti ndimai driver. Aiwa, handisina driver. Okay. Chinza choti asiri chete wamakatadziroka. Handimune vamwe vamakaprofita zvekunyemba. Panakaprofita maitiro andaikuita sekutaura kwaita ende foshondo maitiro andaikuti andaikuita yaya. Handiti. Sekuru, ndimi masumudza muzukuru wenyu. Chinangwa chii ndechekuti pavakike chinhu chakanaka. Manzwa zvataura nevazukuru venyu vese vari vaviri. Chitivharire dare. Uya tiyamusunungura oshanda mari yake, mari anotuma mari anozoitora panapa, uyo anotora mari anonza panapa, totora mari tukamari. Handiti. Tinowirirana zviri. Amai guru vaMadzibaba. Madzimai. Handiti. Aiwa, tinotenda. Tatadza. No. Aiwa, mwana Tatadza. Nemwoyo wese. Kukumbira wenyu Tenga. Ngafugame kumazira varakukumbira. Aiwa, daira. Tatadza nemwoyo wese ndoziva ndakakukwadzisa nemwoyo. Ende pawakanifonera mubhazi moyo ndichikuudza kuti ndakakata foni yako. But please, ndokurondreka. Sorry, Mike, ndabata roko hwe. Please. Nemwoyo wese, please. Asi mari yako ndiri kudi? Ndiri kukupa.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.